2017 1978 ndopakanetsa Operation Repulse yanga yakabata maprovinces aiti Gaza, Manyika neTete. Uko ndiko tachakachaya ikoko isitiri mukati mumberengo ndomatati ndine makomberedza angu aiti inini Leopold akawira, Samora Machel, Jason Moyo, Ines Teres na charge office ndo makomberedza anga ari panguva iyoyo. Taiga takatoshungurudza pane ngine yaenzi Tombido Base. Tombido Base ndo matagara takashauri ndo maenge mini mabhuni ndo matagara tichishungurudza vavengi imomo. Tikasvika moto tanga kudziridza. Saka from there tatakutsvaga nemabhuni iyo kutsvaga vanhu vaiziva nemazita kuti tikusvaga ningina. Saka isita takufamba nemaoko laboratories edu taigara takamaudza ana chimuguru tichigara takaudza kuti imi mukangonzwa anything any movement munogara matoya mukembi motiudza kuti zvakamira so isi togara tagadzirisa zvinhu zvedu tobva tazviita in good order. Because it's fine. Saka on this day hapana imboexpecta that thing. Tandangonzwa sound yairirakwe ndikatamina kuti chipfunga maundu angoti maybe chitima chirikufamba kuenda kutrain anakuziva kuti chikopoko pasina 1 minute 15 seconds denga mamatozara chikopokoko vachitanga kuchidonedza mabhomba tiripo pasikazi vachikanda vachizoregedzera vatanga kuti panapa paipakomana ngatisimudze zvombo zvedu titsvage totange kugurisana nevavengi nepatakatora zvombo zvedu zvatati nazvo mumwe nemumwe achienda kuti akarwa besanwa ipapo mumwe achienda kumwe achienda kuchinotsvaga mekuwanda. Ndopandakatora RPG2 yangu yanga iripo pandaisimudza pandamhanya pandaenda kuseve chimwe chimutiso pandasvika pandanoiloda pandaregedzera pandanorwa chimwe chikokopokopo upewo tiri kumashure kuchipa chati zee pachanoti pasi wachibva wandiona kuti uye ndiarapo wanga ari kudenga wachibva tanga kufaya ndiri muroporo dzavo dzichinanga pandanjiri ndichipandatanga kumhanya ndichitiza ndopandakurunga ndipandanopinda mune chimwe chigoronga somo pandanofukunwa imomo ndandakachengeta mota 82 ndopandaivhura ndopandakasimudza musoro. Saka pane chimudhuriso wanga wakagadzira zvakatonge zvapaGreat Zimbabwe wakasasa zvimaburi saka nyaya iri ground force yavo. Saka vaisvika imomo pavanogadzika pfuti dzavo mumaburi anenge aripo muroporo dzichibuda neipapo. Saka yaiti ukanyange ukada kutraya kuningirana nedzeridzi vaisakwanisa kunanga dzaiswa dzichiroera imomo mainyasoda iri anandasvikira manje mota 82. Saka mota 82 munhu andasara ne3 mabhuza ndo andandasara nawo ndichibva ndaloda bhuza rangu rekutanga ndichibva ndariti dhao richisvika uko rinoti d ndibva ndaloda mamwe. Saka waiti ukati left right center unenge watopedza basa. Saka akabva apera manje kufichwa kune chimwe chikobogo chachasarawo wachibva wandiona achibva watanga kuti mira ipapo wachibva wandimhanyisa achivandimhanyisa kwawandibata wachibva watisunga maoko inini nacharge office vatatora vataiswa muchikobokopo vatachamudenga chakuti naidototendisa kembi chanza kupukunyuka muchikobokopo mai vandajamba chiri mudenga imomo andaimewo vheti vandakasvika pamuchikobokopo cheche ndiri ndipandasvika vananoroyakatira pamatongo ndakachikoka maoko ese sara izvi rakadimuka napa ndasana pisi rimwe richienda kumakumbo akachikoka ese mabudi andakaita muchikobokopo imomo so ndakazobvisika hangu maoko farira history steady that's a coincidence that ndichitotora something chakadiitika zvichokwadi but also transcribe my own way zito vanhu vanake but I just make sure that information yangu haisi kukanganisa zvimwe zvinhu but handina kuti ndingatandikodinda zvinongouya musoro zvinhu zvacho pane mamwe mavideos mutinooona kuti akanaka ndanga nekamera zvakutouya then mamwe wacho ndasozvichitika kusocial media for example video repastate house rena the third video that I did riari ifoto rakacirculate vanhu vachikudanza kuti munhu akatomera chichakaitika so it's something chandakafunga kuti these people they need to know what happened and hapana kukwanisa kuexplain kuti munhu sanotya unotaura wakamira paya munhu sanozoti state house aisinye wetu kungotaura state house komo saka ndakangoti hati ndikanyemba inini ndikati ndini ndandirimukombe ndiudze vanhu zvavarida kunzwa zvisina kuitika ndoipamba pacho ndakunoa. I'm crying every day. Ndichichemera kwamuri judge. I'm fighting every day. Ndichikumbira kwamuri judge. Jaja chingoseta yopena. Pamwe pacho mutoro unorema. Jaja chingoseta yopena. I think chakandi inspire more. In fact, issue important. In Zim cannot recognize you have to find your way to where someone put on recognize they want to this is what you are doing. So kwandiri I wanted marketing ndamuzika riko nenye kuti artist I'm a musician and a saxophonist saka ndechaka kuti how can I go there yone bose nyona
zvinova zvakuitika izvozvi. Saka aituno kuti matalents angu inini chii chimwe chandogona. Ndafunga kuti chikoro ini ndainakidza klasi ndaisekesa vanhu singaiti muklasi. Saka what if I do this online ndingazotoadze mutual attention yevanhu then zvaitika munoratidza watibatsira kudai kwakutona zvinhu zvakuendeka. Ndofunga takakwanisa kuita 3 days tichifamba kubva kuEgypt tasvika paRed Sea. Tasvika paRed Sea amene chakangoti ticheuka ndacheuka kudai ndatoona kumashure kune mahosi ari kutera achimhanya neFarao nemasoja ake. Ndotowana Moses akati Moses ona kumashure uko chachaya toita sei. Saka mino ndanakazvinza pasaida ndosi patanga kucheuka ipo patanga kuita mero idaidzwa kuti Moses ndiwatunza kuno tidarikise ndiwatunza kuno. Mbuza achibva atora inini naAroni nemumwe muprista angari vatanziendei mugomo remurero munonamata. Patasvika mugomo rero patasimudza maoko patanga kuimba song yekuti baba ndiyambutsei rwizi, baba ndiyambutsei rwizi, baba ndiyambutsei rwizi, tichiimba song iyoyo. Moses ndibva simba yake mudenga kuti achiparwa pakati pegungwa, gungwa parapatsanuka kudai kuvhurika kuti unosvika taida kudarikira kuenda. Patanzi pindai tichimhanya mese achi patanga kupinda paipa tichipinda tichifamba patanga kugroza. Tifunga takafamba distance inokwanisa kuita 350 kilometers in a depth of 1610 feet kudzika pasi. Masaidom tichifamba mamine fish, mamakareu, mabhrimu, miramba, mazitye chibva tayambuka tatokrosa tauro. Farao paramba achiteera nemasoja ake pane chepakati muzindo paakabva adzikisa dzimba yake mbichana achibva atanga kufushiwa wese ari pakati kwakutofa. Pamwe pacho mutoro unorema ijaja chingosetayo pena. Pamwe pacho mutoro unorema zvanika kuremerana mukati apa pakuda ruoko rwenyu kamwari mumambo wenyu ngauone. Kufarana zvochokuona kuratidza kusapota vanenge uchifamba ungacharatidza kuti supporting music kwachona kwatechida kuti vauye vari kuuya vari kusapota honestly vanhu vari kuda ndozvinoda vanhu vamuzimbabwe zvinhu zvisina basa ndozvavakuda zvinoda wangoseka. Saka vanhu vari kusapota music ndiyo yandaifanira but chakatanga iyi comedy. Music ndiyo ndakapusha music ndakapusha something zvinhu I can't really tell chicha yanyasotanga zvinhu zvazvingori munhu zvinongosvaka zviri munhu but chandakatanga kudiscover imusic chandakakwanisa kutanga kudiscover musician ndichikurawo mainstruments chechi nekudai but takuchikoro kuno tichidiscover zvekuacta zvechikoro pandakati I'm good at this tichigona vanhu taishanda nawo. Saka but zvinhu zvine zviri munhu zvandokwanisa kutanga. Inini mhosva yangu yanga iri yerepi ndonyaya yakandipinza mutorongo. Tingangoti munhu ndakatadza kuwirirana naye pakutaura ndichibva ndaita zvandakaita naye ndobva ndakwanisa iye achibva anomhangara. Akanga aine mari yaaiti ndofanira kumupa but ndakakundikana ndakakwanisa kumupa hafu yemari yaaida achibva anomhangara kumapurisa kuti ndaita kumbunyikidzwa. Ndopakasvika mapurisa ndiripo pamba ndakatogara pasi pechimuti changu ndichitobva kunotora mombe ndobva wanditora kwakuenda neni patano ndichisvika kupolisi kwaya ndakanoona mudzimai anga akagara pakachituru so zvikanzi ndiwe herawo zvikanzi ndiwo zvikanzi baba munoitwa wakori ndikati hongu zvikanzi nyaya yenyu muri kuiziva ndikati kwete zvikanzi nyaya yenyu ndeyerepi zvizhinji muchazotaura mukoti. Ndobva ndatonzi bvisai bhutsu vandabviswa bhutsu nebhandi ndabviswa zvese zvandanga ndinazvo kwakutoiswa kuseri. Mangwana na 16 minutes past 2 ndopakazosvika chimota chibva tatakurwa taendeswa mukoti. Patasvika mukoti dare richibva rati izvo nyaya yangu ndakadyiwa nedare ndanga ndisina mari yekukwanisa kubhadhara maloya nekudii. Saka ndakabva ndanzi ndofanira kunge ndapinzwa mukati majistrate achibva ati aiwa munhu ngaasungwe. Ndobva pandachajiwa 27 years ndiri mutorongo. Pa 27 years ndakabvisirwa 2 dzekutumika 1 yekuti that was my first crime. Saka ndakabva ndasara ndine andakasara nawo makore
ndichibva tingangoti mujeri ndasangana nezvakawanda. Life iri kunoku haisi life inonakidza. Kungoti kuna wangu ari panze regedzai mabasa akaipa mukati munomu hamuiti. Ndadzidza mujeri marariro atinoita hatina pekurara, tinorara takarara nematips atinoita kurara nedivi, mumwe wakarara nedivi kudai. Saka tese tichirara nedivi torara takatarisa munhu wese anorara akatarisa kudai. Saka anenge ari kwekupedzisira uko neanenge ari kwekupedzisira uko ndo anokukontrola marariro. Ari kwekupedzisira uko ndiye anodaidzira nyangwe dziri kuma3 manheru kuti ngatitendeukei mese mucheukirana pamwe chete mudai, ukasaririra nowana wapo pamusoro pewamwe. Saka zvinhu zvekuti takudzidziswa kuwa unit, kubatirana. Secondly pachikafu, chikafu chatitiwana kunoku mavheji, manongotora mavheji oiswa pachitebho apa, waridzirwa pachitebho, mvura yeboiliswa. Mvura yaboiliswa inongonokuturwa pamusoro pemavheji aya, mumwe achitokera nebanga achitocheka vanhu nepamusoro kudai achitocheka mavheji aya. Mvura yanzi anenge atoibva, motobvisa motoisirwa mumaplates. Sadza rinokwatiswa zvakanaka-naka, rakuda kunotaka kunokora, kubva pamhai nesaga rimwe chete resimende imomo kuti rinyatsokora. Toisa saga resimende raira musadza ndokutoti rinyatsodyike kuti nizotadya. Yacontributa comedy a lot. Ende vanhu vasati vakutoziva vakawanda. Sinjati kuita mishana zvinowani kuti ndikobva ndazobuditsa akawanda kudai. Because vanhu vazhinji machiuya kupeji ane zvaari kuexpecta ndochoka. Munhu anokufollowa just because ari kuda makomedi ako. Munhu ari kukufollowa because wakadonzera successful wakaona somewhere. Saka zvinogona kukanganisa kuti kubva wanyanya kunyanya music papeji paposted zvavasiro zvakapambira vanhu kunodzinga vanhu vanoguma vasisina rudo nezvaanyanya kufambira. Saka tichitry kuda kunotaura tinonyima like opaika hit kezvimwe zvinhu zvatinogona. What I try to do kuti ndirambe ndakakepa audience yangu because vanhu vakauya tiri kukomedi vanotoda zvemafu zvekuseva nyanya Kevin Hart, those people vanoita stand-up comedy vanogona kutry kuti zvito lokawo munhu wese unoita comedy nega anaforeign achida kuda kudzidza from them because musari kuti murori yake wakufadza vanenzira yakufadza vanenzira. Saka ndakaona kuti chii chikutoti vanhu wawakude saka ndine ochipa moyo pangu kuti nyangwe ndikaita kudhinza initeva vantu to like me. Saka ndopane shungu dzakakuita pamari apa for privacy sake handizotauri zvinhu zviri deep but ndakambotry hayatochinja vanaskin unotoona kuti aiwa munhu ari kuzamawo hazisiri pane vhidhiyo rekutanga nezvamunonga zvazvokuti haazvokuita ndochokwadi zvekutrya kuti tiite marivhesa titichiwana vaya nesamukwatitisangana navo vachikuti zvirikushanda imomo komedi motoita marivhesa toita zvakawanda. Saka ndo mari dzazvokwa dzekugadzira masocial media pangoma kumonetize accounts ako you can benefit from them. Saka the more you work musi watinonzi tachinja diet tinenge tawana chingwa, ende chingwa ichi chimodo ichi chinonzi icho recipe yacho tichiitiswawo ndakachisvika unofanira kuratidzwa kuti munombochinja kuti hauri kuenda kugadheni wamwe unobika. Saka kunobika tinonzi mukubika chingwa inonzi 2 kg dzeflour then ubva waisa 10 kg dzehupfu. Chingwa ichi madyirwo acho haufani kudya zvekunoita zvekudimbura kudai, unogona kusara chinopfupfunyuka chose. Saka unopfupfunyurira mukanwa wakashama kudai chopfupfunyukira mukanwa because upfu unenge wakawandisa kudarika flour. Saka ndongotiwo ndakamirira mamwe mainmates angu kunoku hazvina kutimirira mushe, hazvisi kutomboita ba. Saka mino wanikwanisawo kutigirawo zvinhu. Ndiri kudawo zvinhu zvakaita semabhaketi netauro rekugezesa, handisina sipo, mapatapata nemagumbezi. Magumbezi ari kunoku haaiti, abvaruka haachaiti ba. Nezuro chaiche pana ndakatorara ndakarara pandapinda gumbezi rangu rakabvaruka. Saka kumusoro kwacho kuchimpendero cheche ndopandakapinza musoro. Saka ndofuga nemuchinda ndofuga naye. Saka ndakahokwa netambo yaya muhuro. Uyu achibva aita mawato kwakudhonza gumbezi handidzipa.
ndiri mugombeze mweme. Saka mukudzipwawo ndakazama kumbotambisa makumbo but hapana akazvinzwa because vanhu vanenge vakaneta. Pazopinda gadi ma 4:32 aida kutarisa vanhu kuti vari sei. Ndatofa. Ndanonokewa. The next 5 years as long ndiri kuBay ndinenge ndasvika kuna ichitaura kwekuna kekurato ndinenge ndasvika according to my plans. I'm sure ndinenge ndasvika ndinenge ndasvika palevel yekuti nyangwe ndikaita chandaita nyangwe chibowa vanhu vanongonakirwa nacho kuti ndinenge ndanesita rekuti nyangwe chawaita chese muever can appreciate. Vasiyana naizvozvo ukangoda chinhu chine poor sense quality chinhu chisina standard vanhu unotoona risponda kuti but ndirakusvika pandai kuti unongogamuchirwa nechiro chese chawaita nyangwe wakangokosora pavideo pavo vanhu vanotara unonakisa baba. 1873 ndo pandakapromotwa from being a corporal to brigadier general ndiri kwaRusape kutsanza guru pa3 Infantry Battalion. Asi naombotora 4 years ndo pakabva patanga second chimurenga ndibva ndanzi ndakafana kudeploya from there to Harare because ndo kwachakakala. Ndibva ndatora nemakomboredzi angu aiti inini, Kwame, Simon Mazorodze, Leopold Akawira, Bank Street na 4th chibva tapinda muroad. Saka unowawo ndo patakanga timbozorota tasvika pamacheka vachiuya kuno patasvika pamwe pamba so pambuya madhubi vachibva vatipa pekurara zvanza kumakomboredzi rarai tichirara paya tinoziva kuti mabhunuko anga atorowo murodhi kuuya kuda kunosanganiswa pakati vaisada kuti tisvike kuHarare because vaiziva kuti this team of gorillas is not even a safe team to play with. Ndikatoona mukanewo ndinoenda chaizvo because I think I'm good at that. Try that. Was the intro was good. Based 8 times. Schools can only check the children's based 8 times. Saka something chilibandi chikuti even kutonyora chakamufundwa takatoenda mberi but inguva chete nezvinhu zvinenge zvichidodiwa kuti unokwanisa kuita chinhu chisina kuita contribution zvakawanda kuti tisingade kuita chinhu nekuti tane vanhu vanoda kuita chinhu kuti chinhu chakanaka. Pamwe pacho mutoro unorema jaja chingoseta yopena pamwe pacho mutoro unorema zvanika kuremerana mukati apa pakuda ruoko rwenyu kamwari mumambo wenyu ngauoneke ndinoziya mukundike asimba renyu ngarioneke samatenga mukundike chenese mooko wangu chese chandobata pano namata ruoko rwenyu rugozondibata chenese mooko wangu jaja chandobata pano namata ruoko rwenyu rugozondibata jaja chingoseta iwo twena pamwe pacho mutoro unorema ezvino kuine mwe munhu apinda chinhu chaupinda muzimbabwe chako chaupinda izvozvo zvauchigona. Saka ndo first challenge yakusangana nayo kana kutanga kuita chinhu kana unoda kutanga kugadzira chinhu ukatanga kugadzira nhasi zvinonge zviine kamba inogadzira chinhu iwe unoda kutanga kugadzira ndo first challenge yakusangana nayo. Saka nyaya yekwakuzowa unique kuti chingwa chako ndochichiita sei kuti chisiyane nechiripo chewanacho chako chaikaudza maslides here kana kutsetsa kuti chakura weight handizo kuchaita sei nechingwa chako. Saka ndo first challenge yakusangana nayo yekusanga muchingwa iyoyo nekuti kune vamwe variko aine kusaita zvanoita usandoita sanombozviti zvachona handisi chichine chiitika but kuti ndikaza ndokukwanisa kuba ndoigo just build your character, be someone that you face, to work on yourself kuti you are not fine, then you use less energy pazvinhu zvako kona kunyanyisa simba stere zoita handisi kwako mauba udarikira but simba torida effort toida pachinhu then first find yourself kuti pako chako ndepani unotora nguva pamwe unondopusha uchiti aine ndoita pilot kana handisi kwako iwe unofanira kuita. Saka first find yourself kuti chako ndechi strength yako yefapi izvipi zvako izvaunogona kana wazviona usaite chinhu nenyaya yekuti ndandakunakidzayo nino zvinhu zvangoitirwa kwandiri zvikabuda ndikada kutotry something different from this I can fail zvakanakisa just because it's not my time.